Hey, what do you believe? Hey, bro. Celebration. Hey, I was like, don't ever so. So don't plan so. So that way. Hey, chita ora kubitika. Yes. Grocery in the narrow. Do you change the names when I got here? Yeah. Is it so good as a mumba? Mumba kawa niko. Mbana kawa wana. Better than the thing you know. What drop in Yagami Rabbit? What drop? Bola in Land Road Shuto. Land Road Shuto. Mugra say, I got a chin of my name. Yeah, I thought the chin of better. I don't know. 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 I don't I think we're out of stove yet? And you want out in the room. What is the moon? Ah, what is the moon? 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 What is Magumbes and was no short. But otherwise, it's a push as well. This is a question as well as you reap in any. Apana ngikana chimwechaka shota zvaya ndiona kuti shoti dzadza kuti ndirira. Shauri wewe isa hembe dzako dzetsvina uchisa mu-wardrobe umu. Eh. Uchisa mu-wardrobe yakanaka kudai. Hamisi kutaura nokuti manzere ndiro kuti mubva mataura zviri. Aiwa, ndofanira kuti ugare uri bold smart. Smart. Zvako zvokuti uri kuti unongera zvinhu zvikanda uchi. Tiwa ndimbona kuti mune kwesira hembe mahenga. Kuwase. Kura, kura. Pansy. I'm going to go to the machine. Ah,
zvatobhohwa mhere zvasara kwaari chunachuna ega anofanirwa kuchunachuna plus lenders vake manje ari bho vanowirirana anogara achibhura kuti any mistake anofanirwaaisandira nezvakawanda zvekutaura hunzi pachiri nezvinhu apaapa ndoda kunatsokudzikana zvinhu zvamumba mai ndikanyatsoona zvinhu zvagara mumba mai ndondaziva kutizvanhasi taitaunfortunatekuti mari yacho yasinge yaazotishotei taida kuti tibva taita nemagumbezi kuzidaawanaana t aspandiwaaiisamazvaoingisha ukuti chiyeni komendi wanakirwe muwako akurara mutheri achaindurera panzi handi anozokudeedza mumboraro wikendi nemutiraromese hapana inenge ngori one love nozanozatone tumapoto twao kuti shamwari chiro gwangwara karavo one love weekend zvinongodadisa ndozokuona uchidhakwa ndakuona wakadhakwa kudhara makusini uchimutandadzaachava kutiita kunge gringo samaapa gringo ambumba futi vakadhugwa kutenda purogiramu yedu isusuka tapedzisa from the start up to the end tafambisa zvinhu zvakanaka hatina chinzare kushorani sofa taoda kuti tichipinda mumba tinoda kutenda nezvaitirokuti vanhu vakadaro vamwari aramba achivapa zvakawanda mwari ngaakudzi enge chekutanga futi chechipiri ndoda kutenda wedzera namai wedzera vanga vachichengeta kuda makore esana nekuti vanhu ivavo vakarakidza rudo nekuti vamwe vanhu vanenge vasingadi kumuona kana kuita sei but nokutendai